ndinoinenge tsibidi aiwa kunyarira ndini zvenawe eva memo kuratidza ndikunagwa nemusic zvenai muninini wozafaraitei masikwira sei mamuka sei manheri kumatiyema nenyika muri sei seiko gaizi sandimanani ninjani jimela matsira nabuthi muri sei sei gaizi rikatingoti wangu asikabvezi no any other way of starting a life nekunze kwokutanga nemusic inoita it touches our soul handimaona inobata inounza mashoko kati muupenyu hwedu ine meaning mukati muupenyu hwedu handitika right. So guys tinenge tichava pano. I hope I told you yesterday, I hope you are ready. I hope you have your drinks as we agreed last night. You have your popcorns, you have your chibage, you have your sweets, mahols, whatever that you have, Antika, because it's gonna be a long night. Guys, the guy tangani nyaya kusura nezuro, maine mwana wasangane, vaitra neclosure dzavo. Nyaya mwana mukoma na tibve tangoipedza. Tobva tapinda munyaya nezuro. Handiti mbuya vari kuuya, mwana ari kuuya, baba vemwana tichange tichitaura navo zvakare. Murikuona, saka it's gonna be a long night. And then pozoita yechi3 yekupedzisira. Iyo kutaura chokwadi tiri speaking inyaya yacho neni handisi kuiziva. Munhu pandifonera munhu anga ari pabasa. Saka nyaya yacho angoti simeni nhasi hazviti kuti ndikute. Ndikati okay, saka tine 3 nyaya. Saka toda ngoti tifambe nenguva mwenda tizoramba ngati aiwa tizozviona next week. Andimaona. Saka toda ngoti tifambe nenguva. Saka indati guys, tell a friend to tell a friend and to tell a friend. Tingoya tingosangana pano, tingofamba. Rice nasina chitokufunga chako kuti rice nezura ndakukuona, kusera zura ndakukuona. Ndani chitokusenda fuma chitokufunga chita ari right here risu. Aindoti rice. Ari right here rice. Ndani chitokufunga ufunge. But anyway ndafara kuti ndakuona. Anditika ndafara kuti ndakuona. Right. Saka regai tite so titongotanga nekuti titongopinza nyaya ichi mudariro yekutanga iyi maine mwana vadi vawane kuclosure iya yaidiwa nemwana. Today is the day. Anditika anzi ndikuona life yatanga here. Okay. Right, life dzakamirigwa navanhu vakawanda. Right. Let me check mwana uya. Tiwane kutofamba nebhora racho. Okay. Zviri kuda kuitika pakapa gaizika zvimwe munozongopotawo muchidini handizivi. Right. Guys, mona chinoitika kana kunhamba akawanda makozi akawanda ndatove neconfusion apa ndisingadi kuramba chingosavha manhamba ese foni yacho inopesera pakuitika zvimwe zvinhu. Right. Ndikote kuri pane imwe foni asi kuziva kuti tiri kumuda ko zvari kuziva tiri kumuda pano inga oenda pane imwe foni seizvi asikana tinojambira toenda kune next. Right, she's calling back. Hello. Kutanga toti zvewatiza wainde pikati woita pa live uchiza kuti zvetiri kutsvaka pano waswera sei? Ndaswera masara boy. Wabata here moms? Ndawabata, I think inechekiri kutakwa ndokuti ndiwe connect ndiwa 8. Try kuva 8 papa batoni. Kana zvakaramba kuva 8 apa zvaunoita, kana zvakaramba kuva 8 apa zvaunoita iwo unouya kunhingirikiri manje. Kune namba imwe iya womira ipapo ini ndovafonera direct apa. And then todi motaura madhiri acho toona kuti tingafambira mberi sei. Try kuva 8 toni. Network yao yakadhakwa. Right, saka ndisi une imwe namba yaya unayo iya. Chifona ipapo toni. Toita izvozvo, ita izvozvo so. All right. Right. Saka regai afoni apa agarira apa ndichifonera moms. Tichifonera moms tiwe kuti moms zviri kufamba sei.
Right. Chisikana fona kanzoda kufonera mai vako ivo watouya uripo pano apa so that mubve mangopedzana nanyaya dzacho tione kuti taenderera mberi. Mwana uyu hanzi handichaioni nhamba. Come on, eh? Right, takatomirira kuti afone izvozvi. Unokwanisa kuedha vanhu for direct for handizvigoni ni taps. Handizvigoni ndinotofonera mai vacho direct. Handizvigoni ufunge. Ndoda kutofona pandotodza kutofona because ndamirira kuti yatanga auya apa. Kuti tiwane kufamba because vaya vakamirira vaya saka akada kuti nonoke yeshi. Apa ndozofonera mai asati andifonera zvodini. Komuningina chifana kanai. Tamirira iwe. Ndikwanisa kufanira munhu zako usati wauya apa. Ngati muri kuda closure from one another takatomirira. Right, tichimirira mwana yachiuya guys, regai nditenge nekutenda Bishop Logistics guys, vaisirewo malavu nemalikes guys. Bishop Logistics vabhadhara school fees dzevamwe vana andinozati tine 3 vanhu companies dzingachifungwa kubhadharira vana ma-school fees. Yekutanga vakabhadharira vana vakabhadharigwa. Yechi2 Bishop Logistics yabhadharira vana vayo vaya nhasi mapayments ese aitwa done apera ese kwasara chete vekukaroi. We are hoping kuti mari yacho inopinda anytime maybe pa weekend apana papi. Saka vese vangu vari pa list usikana une mwana wako anga wakapa kuna treasurer mwana wako ari wekunhingirikiri asiri wechikoro chekukaroi school fees yemwana yabhadharwa. Get in touch with Andiselina so that mupuwe maslip enyu. Vese vane ma school fees evana asiri ekukaroi because pane one ikanga kachiri kuda vekukaroi chete. Andika saka kana mwana wako anga asiri wekukaroi asi wakasubmita mapepa ako school fees has been paid. Anditika bata Andiselina kuti ugozopiwa proof of payment. Anditika kuti uzviendese kupi uende kuchikoro. So thank you very much Bishop Logistics. And zvakare veduweka apa nyatsa kumwaya imalavu nemalikes. Bishop Logistics company iyoyi zvakaoma guys, munosa zvinongokuita mwari so kwanzi kukavadatya kuri yambutsa. Bishop Logistics ndangoshamisika wenini vakutogonisenderawo iri formal message. Hanzi vagara pasine timu ravo ku UK kuchande koko. Saka inini ndaiswa pa monthly payroll. Guys, isai malavu nemalikes apa, don't be jealous oh. Atine jealousy ngaipere please. Saka kwanzi ndaiswa pa monthly payroll. Zvikanzisimeni chokwadi munenge muchingobatsira totombowatsitsi muchingoshama tata muchingobatsira chokwadi munorangarigwa nani isive Bishop Logistics tikati aiwa munofa kupota muchimboitawo zvamunoita zvamunoita muchidini muchifara muchiita sei. Saka maapachi ndabva ndadzwa nefiga yacho ndabva ndadzwa nefiga kuti muchange muchiwana mari yakadai so pamwedzi handimaona. Saka guys muza kuti mukakava dacheka muri kuriyambutsa paya pamunenge muchidituka paya swadi mazigomborero munenge muchidivhura. Ini zvangu ngoti ndakarapafadzwa. I am naturally blessed. Ndakarapafadzwa. Izvo zvotozviziva kuti ndiri muropa ndine ropafadzo rangu randinaro. Anointing yangu imwe yekuti ino disturb vanhu vakati one day. I have that anointing kubva kare nakare. Ndine that anointing that I know. Handi pandafamba anointing inenge iripo ndosaka ndichirwiswa nevavenkira kuna Satani nguva dzakawanda because zodzo I know kubva ndiri mwana mudiki kuti zodzo rinonditeverera pese pandinofamba ndiriwe zodzo handiti mazviona. Saka zvandishamisa zvikandinakidza zvikandifadza but ndoda kungotenda kuti aiwa zvaitwa. Hands she's online now alright. Ngafoneka kana vave online 9 unobva watongofona navo kana vatove online totongotanga kufamba nebhora.
Thank you guys. Thank you. Hello? Chibva wava edha kana vatori ndoda musikana akachanga chibva wava edha kana vari online. Alright. Vakamirira inini katime yandandavaudza kuti na7. Chifona namba dzandakupa ndakatomirireiwo kuti ndivafonere direct. Chifona namba dzandakupa pawhatsapp. Fona pawhatsapp namba dzandakupa idzodzo izvozvi. Mwana uyu Thank you. Saiko zvino kana munhu tukamuza kuti ndiri pabasa. Ndototuka ndisekerera because zati ndiri pagraft. Ndiye ndichikora. Oh man. Okay. Right. She's here now. Right. Chimira wakadaro tichibata mai direct. Ndofunga vamira vawa. Right. Hello? Chimira ipapo wakadaro. Wakati uri kuda kuita closure 1-on-1 namai vari kuuya. Hello. Maswera sei maini? Taswera mukomana munaye? Ndinaye. Right. Tisati tatanga hedu kupinza mukomana ndinewe musikana wenyu panapa wandinaye. Saka ndine musikana wenyu kudaro ndofunga ane mashoko ake anoda kutaurana nemi kana kuti ameno hanzi samai nemwana ndiri kuda closure kubva kuna mai vake ndikati aiwa hapana chakaipa ndokuti muite move on pasina munhu ane chigumbu kana kugundukira mumwe kana kudii kuti muite free to one another. Saka right musikana maybe mai vako ndinavo pano, can you talk to your mom tisati tapinza nyaya yemwana mukomana because toda kufamba nenguva. So I don't know kuti ndotangira papi. Handizivi ndiwe waiti uda kutaura navo saka uchiti uri kuda kutsvaga closure saka ndiwe unotoziva kuti uda kutangira papi. Alright, nyaya yekera ndodzogora mashure. Ini mchanwandida kungoudza ndechekuti mune muchikumbiro kuti mama all were close to us. Sezvo takakura tisinawo. Ndinotovatya even kutaura masecrets and everything. Even hanzodzi yangu. That's why achitotya kuenda kuna sekuru asikadi kugara padhuze nawo. So chana ndingokumbira ndite kuti mama ngavakwanisawo kunge vari close to us and variwo munhu anobvunza everything zvinenge zvichiitika. Ndochandinokumbirawo. Amai muri kunzwa mwana wenyu here? Ndiri kuzvinzwa. Muri kutora sei mashoko aya ari kubva kumwana? Ndiri kunzwa kutorwadzikana nekuti zvese izvi hapana kana chinhu chandanga ndichiziva kana chimwe chete. Saka makuziva iko zvino mukomana makazombotaura naye here kubva pakauya kuti munzwisise nezvenyaya yandakakutaurira iya? Ndinganyepa hatina kana chandakatsanangura nezvazvo ndikomusana pekuti haanyatsogona kutaura saka ndakatoona kuti ndingatomunetsa kuti nditaure naye dziri ndega. Right. Hapana kuipa chisai mukomana pafoni tinzwa kuti iyewo indava ari kukutyai zvakadaro tisati tapinda panyaya yake yechikoro iri yatiri kuda kuti tigadzirise tipedze nayo iyi. Ndinofana mwanangu uri sei? Aiwa ndini haundizivi asi ndiri mai guru vako handiti katiruda kuti tigadzirise pave neukama hwakanaka pakati pako namai vako handiti. So sisi vako vakatsanangura zvinoitika zvakana zvamunorarama handitika vakatsanangura zvose saka tikaziva ndosaka wanzwa sisi achitaura kuna mai kuti tinotya mai tatichidawo kuti mai vasati tisavatye tigone kuitawo free kwavari. Ndofunga iwo runyadzo zvato pane zvamakasangana nazvo muri vana vadiki zvamusina kunge makamboudza even amai ndizvo. Saka handizivi kuti iwo unotyawo futi amai here? Unotyawo here mai futi iwewe? Sununguka zvako. Hauvatyi? Unotaura navo zvese mama? Okay. Kone vanin'ina vako muzvikurisei munowirirana zvakanaka?
Alright. Saka mukuru wanzi uri kuda kubva kuchikoro kwauri kudzidza iwewe uda kuenda wanga wazvipira kunogara kumusha. Reason ingavei nai mwanangu? Haufariri zvinhu zvemuti anofarira zvekumusha. Saka iwo hapana problem yauri kutiza kuti uti uda kuenda kumusha because atakutsvagira kape kuti ugare imomomo kune vamwe vana vakasununguka uchienda zvako kuchikoro kune chimwe chikoro. Unozviona sei? Iwo uda kuenda kumusha hausi kuda kugara kumwe kuno. Saka kumusha uri kunogara na ndiani ndise kubankuru. Hello. Ndini mavanda akutaura. Kumusha munhu ari kuenda kugara naye kwakatsvaga nzvimbo kwandiri kunyepera iyi. Handina kana kukama naye ndi munhu andimuzivi. Munhu wakashongorewa naye pamba achiti mwana wenyu ndenda kugara naye kumba kwangu. Saka ndakatya kuti ndingogara naye ndisina kukuziva kuti ndiri kugara nemwana wenyu kuzoitira mangwana kana pane zvazonetsa. Handina kana kukama naye munhu mufunge ndanditozvitamira mutuko kuti munhu iyeye. Alright. Saka imimi muri kuona mainini kuti mwana anenge akutoita kakutya kuti ataure chokwadi chekuti atiudze kuti nemhaka iye arikuda kuenda kumutoro wamusingatozivi imimi. Muri kuzviona achisiya patiri kuti alright kana asingadi kugara kuna mai it's okay. Chiita kuwandira pekuti ugare wakakasununguka uchienda kuchikoro ende school fees yake yanzi ichapone munhu akati achamubhadharira zvikapedza chikoro. Kuti munhu anokakama uye munhu wekuti haanyatsosununguka padongati anokasununguka but haanyatsosununguka kunyatsokuita open kutaura. Mimi ndakatomubvunza kuti panapa ndinoona hangu kuti hausi free ende chokwadiwo nekuti kurarama kwako inoenda kwacho unongoraramawo zvinhu upenyu hunototyisa hunorwadza. Saka zvaiva zvisina shugo yekuti ndingarwadziwa kuti sei asina kugara neni but paari kuchumira kwacho kuti anogara kwacho pamunhu wacho ndisina kana kukama naye kana chii zvinotondirwadza asi ndai ndisina kana option zvaitoke zvekuti hameno so lomwe chinge ndave kuchikoro asi zviri kundinetsawo kuti ndoitawo sei nenhau yacho. Right. It seems as if pane zvakawanda zviri kuitika zvisinga. Iwe musikana chitiudza iwewe ndione tora information yakakwana nenyaya yanjadzi yako iyi. Chii chiri kuitika kuna njadzi yako? Ndiri kuona kuti ari kuramba futi kuti kwatakamuwanira yende ari kubhadharirwa school fees kuti ndoda kuenda kumusha. Ungati kudii nai maybe nai nyaya iyi? Chakanetsa ndechekuti ndiri kure. Dai ndiri padhuze maybe wakwanisa kuita sei kutaura achindudza everything. Ndikamufonera everything anondudza everything. So apa ndakakuudza imusi yandichiti pana mama haatombokwanisi kutaura anything ukatomubvunza anongoti everything is fine. So apa naichitongokumbira kuti iye aite sei atongotsvaya kuteererawo kuti uende kwamuri kumudzota aende. So kana ari kuramba eshe zvinenge zvakatiomera because wona isati tizokwanisa kumai kuti timufose tine mumwe wedu akataura kuti ndichamubhadharira mwana weschool fees kusvika apedza chikoro. Saka zvanga zvaright then tikange tazitaura kuti nyaya yako ngataura yaya mari yacho itoripo. Anditi mwana uchitanga kuenda kuchipatara oenda kuchipatara unodi unotarisa kuti pane pakakangasikira kana paripo tomurapisa. Zvino kana ati iye anoda kuenda kumusha saka toita sei manje pakadai? Ndimbotaura naye taku takuna ndichikumbirawo kuti uteerere zviri kutaurwa namama namai Guranji kuti udzidze kutauni usaende kumusha uchigara kwaunenge uri free kwausikatyi mama. If ungada kuvhistira mama I think mama wari free unongoita everything. Chimbotiraya kuteerera zvatiri kutaura ndi wanzo takuri kuzvinzwa here? Halo. Uri kunzwa here zvitaurwa nasisi vako? Uri kuzvinzwa? Saka uri kuti kudii nazvo? Wodi? Woteedzere zvari kutaura zvacho. Kumusha kutori hako nani? Ari kuramba achisingirira nyaya yekumusha uyu.
udzidze mutauri nekuti everything unenge uchiita even ikumusha kuti izvinhu zvemacomputers or anything and hapana chaunoziva and makore awainawo izvozvi zvinofomu yauri hazvienderani so ukadzidza mutauri at least unoita something kumusha hakuiti wazvinzwa zvandataura abati zvanga zvichitika nezvekuti akutende senatotoita ndatoende kumushanda nenyaya yekuti senekatoona kuna mhai kwacho mari yacho kuti atokwanisa kubhadhara mutauri hakuna ndosanane kadhangu ngoti mari yacho ishoma right mangana kutaura manje takunawo wakutaura manje waona kuti manje wavhurika wasununguka takuzvaringati sununguka iye zvino wakutaura chokwadi kuti no kuna mai ndiri kuona kuti zvacha zvisi kubatana zvisi kuita mari inopesera chekwe kuchikoro tatisisu mai vako havachakubhadharisi kuchikoro isusu takubhadhara chikoro kusvika wapedza handitika tokubvisa pana mai vako hauchagari ipapo handitika pane mumwe wedu watiinaye anoimba mumamutare imomo iye anoshanda kusouth africa kuno sakunogara mwana wake mukomana anoita form 3 iwo anoti kuita form 2 saka munenge mugere ipapo nemusikano webasa isisi vako ava nemukadzi yeye vanenge vachimbokutumirai chikafu chete iwo neumwe mwana mukomana unenge unaye ipapo uchivatawo pamubhedha zvakanaka uchidlawo uchiona tv uchienda kuchikoro uchibasana homework neuyo form 3 kana wafunga unoona mai vako unongofamba mudhuze woenda kunoona mai vako handika kuchikoro uchienda zvese zvese unenge uchiitirwa handisi tinopaona sei pakanaka unyatso kuve chokwadi uri right here because tine vanhu 2 vakanga vati vanoda kubatsira kuno umwe angati anogona kukupa room andika room yekuti iye anogara kuUK mukadzi wacho saka anemba inogara vanhu asi akangasiya room yaiti akangosiya room yakashama kati anogona kukupa room iyoyo ugara ubhadhari magetsi audi unenge uchigogara uri wega pakaita mukadzi uyu saka isi takazona kuti no pane umwewo mwana mukomana munenge muri 2 muri mashamwari ndimai avanenge vasipa nogara kubasa saka munenge muchingove moga saka unogona kugara zvakanaka ukadi ukawirana neumwe ukatawo shamwariwo ukadi ene naiyewo anotaura sematauriro aunoitawo naiyewo zvawakasangana nazvo uri mudiki mwana wavo mukomana uyu akasanganawo nazvo nyaya yake ichitori kumapurisa izvo zvina nhasi saka munogona kuwirirana saka handisi kuti unoda kuti unyatsokuwirirana kuti unogona here kuti unoda here toda kuti zvinyatsobva pamwoyo pako hatisodi kuti tinzwa kuti tabhadhara school fees tonzwa kuti watiza zvakatonaka handiti right saka pakanaka saka napakadaro panaka iwewe takubvisa kuchikoro kwanga uchidzidza uchaenda paprivate school panoenda mwana wamai vavo asi hapadhuri zvapo hanzi $40 handitika saka iwe hauwari nezveschool fees inenge chingobhadhara iwe unenge uchingoenda kuchikoro chete uchionawo pane magetsi uchingoverengawo uchionawo tv wifi iripo handitika kana une foni yako uchichatawo asi uchiita zvemabhuku handitika kusvika wapedza chikoro uchinoverengawo nesimba mwanangu handiti zvakasati chaita nezvokuti ndichapiwa nhamba yekumba kwauri izvozvi usabve kwamai totuma munhu achauya kuzokutora ipapo oenda newe kumba kwamai ava onokutaridza onokuintrodusa kumukomana ariko handitika nepaunenge uchigara oenda newe onokunyoresa kuchikoro infact mai vacho vangu vatombonditi varoda kunyoresa kuchikoro nhasi handitika saka vonokunyoresa kuchikoro wanyoreswa kuchikoro then toita zvemauniform toita zvese woenda kuchikoro kana zvichiita mai voperekedza vaone kuti uri kusara papi kuitira ramangwana handiti kungoti vaone chete kuti mwana ari kugara apa kana sisi vako vazouya kuZimbabwe handitika vozoonawo vozoya vachionawo paunogara ende toda kuti uende kuchipatara wanzwa toda kuti dambudziko rakaitika uri mwana mudikiriya unotariswa kuti hauna here kukanganisika saka zvese zvichabhadharwa iwe chako kungoenda kupi kuchipatara kune munhu achaenda newe handi watichakumbira achaya chikupika nemota oenda newe kuchipatara handitika wonotariswa zvese izvo iwe unongoenda kuchipatara chete toona kuti kana pane pakakanganisika worapiwa handitika wodzokera kumba kwako unonge uchigara uchienda kuchikoro handitika ndizvo good mwanangu aiwa tafara une foni here ugondipawo namba dzako wozondipa namba dzako unopiwa namba namama wondipawo namba dzako ndopota ichitaura newe taku kana ukaita dambudziko unongondifonera kana utarandipa WhatsApp kuti mama ndeta dambudziko kurakadai kada indobata musikana indobata vamwe toona kuti waita mboenda mberi nechikoro handitika kuna mai kana uchida kuvaonawo vaonawo paunenge uchida kuvaonawo usingaendi kuchikoro handitika nekuti tatoona kuti pana mai apa pari kutinetsei saka ndapedza mwanangu newe handitika rega nditaure namama hello hanti mamunzwa mwana imi mugere sei naye mainini ikoko kwamugere une murume wenyu uyu
upenyu hwacho kungogarawo sekuti ndakazvarawo vana asi upenyu hwacho hwakaoma unorwadza. Chii munorohwa ere? Handirohwi zvangu asi kungoita kwacho kwaanoita ndokunotorwadza nekuti kutaura kuno kwaatone zvine zvanditozipa ari amene kwakamboenda unongobuda akanyarira oenda. Ukangoita zvanenge kungoita haatauri. Achisiya chikafe? Chikafa hakuna kutotsvaga ndega nekutobatsirwa naye musikana ari kugoskola ndiye anokuita chitombotibatsira hakuna kana chikafu chandinowana. Saka mugero zvakaona kuti takambodzana nzi makamborwara futi manikikiri maaseiko zvino? Hazvizvi zviri nani but muchesi manje ndofunga inyaya yekuti basa rakawanda kwende kugomo motsvaga uri kutengesa kusigade kukutengesa saka izvi zvakatosagora kuita nenyaya yekuti muchesi manje ndo maakundirwadza. Saka muri kuteba muchitoda muchitora huni musango muchitengesa? Ndo zvakanga muchitongoita nekutengesawo zvematembu zvemusika nei nei saka hai zvine zvapasi musakwanisa nenyaya yemuchesi makungorwadza. Shame. Ya zvakaoma upenyu life yenyu inorwadza. Mune vana vangani nemurume uyu? Ndine vana vatatu. Saka makaenda kuchipatara ere nechesi iyoyo? Chipatara ndakatongoenda pendakarwara ipapo then matablets endakandopiwa pakurwara kwendaita ndiye ndakatongonwa chete. Ese ndakanga ndanyorerwa pakadhi kuti ndizotenga hapana ndakakwanisa kutenga nenyaya yekushayiwa mari. Aita mari mapirisi amakanyorerwa? 22 US. 22 US imari naimi guys. How much is 22 US? 22 US imari guys. Ita imetsi fast 22 US imari. Kuti vagone kushandira vana vavo. At least chest ikapora vanogona kushandira vana vavo. Imari 22 US. How much is 22 US guys? I see 500 rand. Imari 500 rand. Ndoda kukupa yangu inini mari iyoyo inini personally muinde kuchipatara munotenga muinde unotenga mapirisi amakanzi mutenge mupore mushandire vana. Zvakanaka ingandibatsira maita basa. Inini chakutumira inini handitika 500 yacho iyoyo nemusi wemande kuseni ndokusendera iyoyo 500 moenda kunotenga mapirisi mozonditaridzawo kuti matenga mapirisi mondisenderawo kana risiti matenga mapirisi ndofarawo moma mugone kuenda nodii kuti kontinya basa nerehustling yenyama muchita business yenyama muchita kuti mukwanise kuchengeta vana handiti. Zvakanaka. Alright, ndinotenda handiti maita basa. Alright. Saka amai at least ndichaona kuti ndadi pandakwanisawo 500 iyoyo ndovapa vodi votenga mapirisi vapore kuti muri kutonyatsoona guys from the way she's talking dei mwana anga asina kutaura apa tatisingasivi handitika munhu akatoomerwa mai avo munhu ari kutobatikana zvikuru mai avo vasingatozii kuti votangira papi. Saka kana iwe uchiropafadzawo vamwe indaropafadzwa nebishop logistics indoro extendawo ruoko rwangu handiti mazviona. So ndo patave right. Takuda kuenda pane musikana wedu watinaye ushu. Maybe right. Unoziva kuti hauna kundudza zita rako? Unoziva kuti wanga usina kundudza zita rako? Ndariziva sei kuti unonzi maybe? Aiwa mama wako vanambotaura zita? Right. Waita zvakanaka wati ndanakudzai maybe mwanangu uri kuBotswana. Ndoda kutaura newe semwana pamberi pemadhayaris handiti. KuBotswana wakafambira kuenda kunotsvaga basa. Handitika ndoro wakafambira kuenda kunotsvaga basa. Ndikutaura izvi ndezvinhu zvandoziva. Kana zhinji munhu akauya pano achitana rubatsiro, I take it upon myself kumboinvestigate munhu. Kuti ndione kuti nyaya dzake ndedzichokwadi here munhu ari kuda kubatsirawo munhu akamira sei. So ndakasangana nezvimwe zvinhu zvanga zviri disturbing pahistory yako yekuBotswana kwaunogara. Hanti wakambogara kuGaborone ukazoenda nogara kuFrancistown ukazodzokera kuGaborone ndikunyepa? Last year. Right. Saka mwanangu chandoda kuti ndikudze kana ndinoda kuti utore zvinhu zvine rudo. Handitika usatore kuti uri kutukwa. Ndoda kuti utore nerudo handitika. Usaita kana wachinge watsvagirwa mabasa kana waenda panyaya kana padini sina nevarume vevanhu. Wanzwa? Kana wasvika paunenge uti wawana basa nakudii sina nekuda kuita zvevarume vevanhu padzimba paunenge wasvika ende wakafambira basa hauna kufambira varume avo unogona kubva kuBotswana wakurwara kana tokatarisa mudenga zvokuti hapana unozobatsira mai vako nehanzvadzi yakwei ende zveruoko
ruoko rwakareba rwekutora zvinhu zvisiri zvako, usabate zvinhu zvisiri zvako. Because tine umwe mudiaries pakuinvestigate kwandakaita, pane umwe mudiaries wandakasangana naye akatombokubatsira iwewe, achikubatsira strike achikutora semwana, asi ukazenge wamukanya nechepamberi apo, wamuziva kwawaita zvokutiza uchimboenda kumwe uchididi muvarume vakasiyana-siyana vakawanda-wanda. Please, ndinokumbirawo kuti usiyane nemabasa iwayo. Handiti siyana nemabasa akadaro. Wakafambira kutsvaka basa iwe, chita zvebasa. Chisiyana nezvekuti ukasvika pane varume voda kuti uite center of attraction kana kuti mumba mani kushanda voda kuti uonekwe uri iwe nababa vemo, asi wakafambira basa iwe kuti ubatsire mai vako nehanzvadzi dzako, ita zvebasa. Handitika ndozvandanditaure newe izvozvo. Saka ndichataura newe zvakare kuti uzondipa kuti mai madetails avanotumirwa nawo mari anonzi kudii. Handitika ndofunga ndatopedza panyaya. Handidi kutaura zvakawanda because we still want to help you. Handitika because of your brother and your mom. Saka ndatopedza. Ndozvandangoti nditaure izvozvo kuti mwanangu ndoda kuti udzikame ugozotifadza ugofadza mai vako, wakuchengeta mai vako, zvinhu zvako zvichikufambirawo zvakanaka. Handitika alright. Pakanaka mwanangu, waita hako. Vikatipinde mnyaya uzondizobata kuseri wandipa manumbers and then ndichizokudza kuti sitakufambira nyaya dzemwana kuti achinjwe chikoro and zvese. Tenge chingozokuudza feedback kuti zviri kufamba sei. Alright, sharp. Right. Aiwa ndatopedza. Handina kutaura zvakawanda. Handina kutaura zvakawanda. Ndotaura aiwa pati nyaya yakauya pano pavanhu tinongotsiura ipo pano. Handitika because zvinozoita kunge zifu ndiri kuvanza. Remember pane vanhu vakakawadiwa vari pano vanga vachitoda kupinda palive handi kuti vazotaura, but I had to plead with them kuti no, it's not necessary. Zvakaitika kumasiri chirega inditsiure mwana palive muchinzwa. Handika kuti zvingopera iye anotoziva pakakanya. Saka ndangotaurawo hapana paramba mamunzwa. Handika zvikangoperawo zvakadaro. Saka zvozotangutsira kuseri kovaya vanga vachida kufumura ndapleada kuti no, for the sake of the brother. Handika ndichangotaurawo zvingori general kuti nyaya ipere. Handika ndokumbirawo regero. I had to apologize on behalf of mwana uyu because achiri mwana 20 zvinhu pazvakaitika izvi. I think she was 19. Antimaona. So I had to do it kungoti ndite justice because imimi munogona kuti kuseri vaya vakakawadiwa vaya. Handitika handina kutaura zvakawanda. Hapana chamuri kuziva. Ndangotaura kuti stop. Vakakawadiwa vaya varimo mulive ndoda kuita kunge zifu ndiri kublokera. Ndopamuzobuda mashoko kunzi vanhu vasisimeli because ndinetedza kuzvitaura pamberi panapa. Remember vanhu vakakawadiwa vari pano. Pozofamba vachinzi maybe vakatsvaga nasimeli kuti azo ndopanozobuda mashoko akadaro. Saka ina have to do zvinhu zvakangoita zvingori pachena. Anongotsiurwa semwana wangu cheche akatonza akanyakangadza. Ndogona tongomunza pano motomutsiura imi madzimai. Ini ndakamira kure because ini sometimes ngada kuti nditsiure ndokurigwa nehasha. Saka ndogona ngoti tsiurai munhu. Kutsiura vana. Handitika kutsiura vana. Saka ndingangoti maybe akuna nzatani maybe angana chipa but ina ida kuti ndipe homework kuti she never told me Sarake but I know her name. Handiti muona. So guys, yatopera iyi. Right. Ndakukata 2 minutes tobva tapinda munyaya yanhasi yakamirirwa nemunhu wese. Handitika ndakukata iyi musaenda kure ndobva tatopinda munyaya yakamirirwa nevanhu vese vari pano nokuti baba vachange varipo vemwana, mai vemwana, mbuya vemwana vachange varipo, zvese vanenge varipo. Handitika then toona kuti nyaya kufamba sei. Saka please don't go anyway. Ndingokata because andikwasosanganisa nyaya dzakasiyana kuti ndidzite live 1 kune vanozotsvaga manje pave neconfusion because inyaya 2 dzevanhu 2 vakasiyana dzabatanidzwa. Saka don't go